Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu, bhuku rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndini Tete Vimbai vekwaMasiziva. Sekuziva kwenyu, patakasiyira muchitsauko 19 tinoona Andrea achitambira runhare kubva kune Nyanzvi, apo yaimunyeurira nezvaPumlani Cele uyo aiva apinda munyika ino muna January. Ndichatangira kuverenga patakasiyira muchitsauko 19. Uripiwe? Akabvunza Andre. Ita zvandiri kukuudza, chimwe zvechinhu ndinoziva kuti Pumlani uyu aimbove mupurisa weHawks achibva adzingwa basa nepamusana pekuti aifungidzirwa kuti aive tsotsi. Murume uyu akapinda muno muna January anenge ane nyaya uyu. Nemazwi iwaya, Nyanzvi yakabva panhare. Andre akaudza Didi kuti anange kuHarare pane tsuro yaive yamukako. Chitsauko 20. Detective dzinochekwa vakanga vabviswa pachigaro chemutyairi zvino. Andre ndiye akanga otinhidza motokari akananga kuHarare. Iye Didi aingotaura zvisina musoro nezvaaiva asina kubvunzwa. Andre akambofunga kuti amise motokari asiye munhu uyu panze. KuHarare, muAmbassador Hotel, Pumlani Cele nemudiwa wake vakanga vatodzifodora zvavo. Lebohang aive akandwa mutabho ine mvura shoma, akasungwa makumbo, maoko nemuromo. Iye aiva akasvinura. Ko, pairarika here pakadai? Andre naDidi vakasvika muHarare pakati peusiku. Akamisa motokari Andre panze pehotera ndokuti kuna Didi, iwe ndimirire, ndinodzoka iko zvino. Ngatiendei tese vakuru, ingati hanzi tishande tese wani. Akatsika madziro dzinochekwa. Ko ingawani tiri kushanda tese? Iwe gara muno, gara pamudhiraivhi, ndichauya ndichimhanya, iwe wabva wamutsa motokari. Nemashoko iwaya, Andre akabuda motokari ndokunanga muchivanze chehotera. Akasvika pafront office ndokuti, makadii vahanzvadzi? Achiburitsa chitupa chebasa chadetective dzinochekwa. Tiripo hedu, ndingakubatsirei nei? Pane munhu ari kutsvagwa ari muroom number 23. Hameno kana achirimo. Musikana wepafront office akatarisa panogara makii ndokuwana kii yemuroom number 23 isipo, achibva aziva kuti munhu wemukamuri iri akanga arimo. Ivo vanhu vemuZimbabwe vakadzidziswa kutya mapurisa nemauto. Kune dzimwe nyika vanhu vanobvunza kuti zvaitirwei kana vataudzwa naivo vemutemo. It looks so since key yavo isipo pareki. Akadaro wepafront office. Good, ndinokumbira mundidanidziro waitress kana mumwe munhu wechidzimai asvike pano izvezvi. Aizve, ko manga mati ndiri munhurume hereni? Kwete, handiti iwe hazviite kuti umbosuduruka pano. Munhukadzi wandiri kuda, ndinoda kuti andibetsere kupinda muroom number 23. Pakarepo, mumwe mushandi wechikadzi akasvika akabata tireyi yaive nedoro. Airatidza kuti zvinwiwa izvi zvaiendeswa kune rimwe kamuri. Andre akabva atora mukana iwoyo ndokudanidzira achiti, excuse me vahanzvadzi, muri kuenda kuroom number ani? Andre akazorohwa nehana oona detective dzinochekwa vopinda vakabata pfuti. Akaramba akavatarisa vachipinda. Didi akasvika pana Andre ndokuti, muri kutambisa nguva? Ngatiendei tinobata mhondi dzedu, tidzokere kudzimba pamwe tinowana mhuri dzedu dzichakasvinura. Didi haana kupa Andre mukana wekuti ataure, akabva angonanga kumakamuri. Andre akademba kuti aivaudzirei munhu uyu nezvekwavaienda. Akaona kuti akasatevera Didi aisikotozotizisa mhembwe pamusungo weroom 23. Andre akatevera mushure maDidi achifambisa. Listen, apa hapasi kuda dzungwa. Tinofanira kusvika zvakanaka. Apa Andre aiudza Didi uyo aiita seaiva akabayirira zvimiti munzeve. Vakasvika pamukova weroom 23, Didi achibva asvikovhura musuwo neshangu. Gonhi rakanga risina kukiyiwa nokudaro rakabva ravhurika. Andre naDidi vakapinda ndokusanganidzana meso naPumlani nemudiwa wake. What the hell? Akadanidzira Pumlani, ashaya kuti varume vakanga vapinda vaidei. Akazorangarira kuti murume aive muArowa
ndokukanda mutabhu. Zvaiva pachena kuti vamwe vemurume ava vainge vauya kuzomununura. If you are looking for your friend, he's in the bathroom. What are you talking about? Akabvunza Andre. I beat him up and threw him in the bathroom. Are you Phumlani Cele, ex-Hawks? Akabvunza Andre. Yes, I am. Who the hell are you guys? Arrest him, detective. Akadaro Andre akatarisa Didi. Vakaita manyemwe detective dzinochekwa vachibva vachinesa maoko aPhumlani. Ko jokiri ndodii naro? Akabvunza Didi. Sunga vese. Didi akabhabvisa njema pane rumwe ruoko rwaPhumlani achibva abatanidza Phumlani nemudiwa wake. I now pronounce your husband and wife mawacha. Akadaro Didi semufundisi aiva achatisa vaviri ava. Andre akabva ananga kubathroom achida kuona kuti ndiani aivemo. Akawana Lebohang akavhura maziso sembudzi yakafa. Andre akashaya kuziva kuti osunungura murume uyu here kana kuti kwete. Akamusunungura muromo ndokuti, ndiwani iwe? Lebohang akatambira mweya waitonhorera muromo make achibva ati, I'm sorry, I don't speak that language. Who are you? My name is Thulani Dlodlo, a tourist from South Africa. Chakatanga kupinda musoro maAndre ndechekuti uyu murume aiva mumwe wemhondi dzaimuonesa chekuona. May I see your passport? That guy over there took it. Andre akaona kuti paive nenyaya achibva anyurura Lebohang mumvura ndokumuzvuzvurudzira mukamuri raiva naDidi pamwe chete nevasungwa vaviri vaye. Akasvikomukanda pasi ndokuti, right, somebody must start talking now. What the hell is happening here? Phumlani ndiye akatanga kutaura achibva ati, ini ndinoitwa Phumlani Cele, ndinoshandira chikwata cheHawks kana muchichiziva. Ndakauya muno munyika kuzoshanya. Ndazoshamisika ndoona murume uyu achipinda muno ndichibva ndamurova. Andre akatarisa kuna Lebohang ndokuti, right, ko iwe taura tinzwe nyaya yako. Ndapinda muno ndichitsvaga musikana wangu uyu. Akadaro Lebohang achinongedzera uya munhukadzi aiva akabatanidzwa naPhumlani. Akashamisika munhukadzi uya ndokuti, chii? Wandikanganwa here? Ndakakubhadhira mari yesvondo rose kuswera zuro 1. Apa Lebohang akanga atoona kuti munhukadzi uyu aive mumwe wevaye vaitengesa muviri. Ukwane, wakandibhadhara kupi? Andre akaburitsa nhare yake ndokurovera Lepatov. Lepa, nditarisiro kuti munhu anonzi Phumlani Cele, CELE, akapinda munyika muno rini uye achibvepi? Tarisazve kuti pane kadhi rebhangi rine zita munyika ino. Rine zita iri rakamboshandiswa munyika ino wobva wadhirowa map yepese pakashandiswa kadhi iri pamwe chete nenguva yarakashandiswa. Ndiri kusvika kuHQ izvozvi. Andre akatarisa kuna Didi ndokuti, sara muno nevanhu ava, ndiri kudzoka izvezvi. Usasiye vanhu ava vachipunyuka. Zvidikizvo, ndichasara ndichivaita yedu yechidhikasi. Pamunosvika, ndichakuudzai chokwadi chava chadura. Andre akatora maki aiva nadetective dzinochekwa achibva abuda muroom number 23. Akapinda motokari achibva ananga kumuzinda weZSS. Musoro make akaona nyaya yese yapera. Varume vakanga vari muroom number 23 vaive nezvavaiziva chete. Ari munzira akafunga Daphne achibva anzwa kumusuwa. naDaphne vakanga vava nemazuva apedzisira kutaura. Izvi ndizvo zvaigara kuparadza rudo rwavo. Nenguva isipi, Andre akanga asvika paZSS. Paiita sepadongo panzvimbo iyi. Motokari dzaitengeswa paMayview Castles dzaive dzabviswa zvichitevera kuputika kwakanga kwaita bhomba riya rakauraya Nancy. Andre akananga kuhofisi achibva adzika nelift achipinda muZSS. Akatsvaka key yehofisi yake muhomwe ndokuishaya. Akabva angonanga muhofisi yaLepatov ndokumuwana arimo. Watosvika, zvinotora nguva wangu. Give me 15 minutes. Andre akabva abuda muhofisi umo ndokunanga kwaiziva kuti aizowana makii aivhura musiwo wehofisi yake. Akapinda muhofisi make achibva agara pachituro. KuAmbassador Hotel, detective dzinochekwa vaikwinya maoko eshati yavo. Uyu murume aitozhinya hake achigadzirira kuonesa vasungwa ndondo svinhu. Akasimudza Lebohang nekola achibva amutunga. Lebohang akabva awira pamubhedha, ropa richibuda mumhino. Muchataura henyuzve, handiti ndimi makati matema ayo hatimadi matimati. Saka matimadi madenha mavivi chivi
kusvipira chiva, right, iwe ndiwani? Lebohang akarohwa nehana achiona ziso radhidhi rakaita setochi parunhare. Asati aziva kuti chii chaiitika, akadirwa mbama achibva aona nyeredzi. Dhidhi akaenda paiva naPumlani achibva amuzadzawo nembama, akamubanha paviri pamuromo, ropa ndokutanga kubuda. Taurai varume, ndiri mhofu matemavi ende ndinokukwaturai sendinoshanda kumakavi. Ndakumakai, kukukavai ndiko kwandiri kukugairai. Vanhu vakarohwa zvisingaite. Kana iya nzenza yakarohwa nayowo wigi ndokuti uko seiya yemusikana wembuku rechishona. Lebohang akasimudzwa ndokukandirwa patafura yepadivi remubhedha. Mira repo rakabva rapwanyika ndokucheka Lebohang pahuma. Lebohang akabva arara pasi pamusoro pezvimedu zvemira. Nhare yehofisi maAndre yakarira. Aiva Lepatov uyo aimuudza kuti zvinhu zvake zvakanga zvaita. Andre akasimuka ndokumhanyira kuhofisi kwaLepatov akasvikopinda achibva atambidzwa bepa raive rabuda muprinta. Pumlani Cele akapinda munyika muno musi 23 January iro gore rino. Ndagadzira mepi inotaridza nzvimbo dzaakashandisa mastercard yake. Ndiyo yandakupa iyo, akadaro Lepatov. Andre akagara pasi ndokutarisa mepi yaive apiwa. Mepi yaimuudza kuti Pumlani aive asina kumbobvira apedza maawa maviri munguva dzemasikati asina kushandisa kadhi rake, uye kadhi iri kubva musi 24 January rakanga risina kumbvira ramboshandiswa munzvimbo isiri muHarare mudhorobha. Is it possible kuti munhu uyu akambobuda muHarare? Akabvunza Andre. Netsoka asi ndiLepatov uyu. Sei wadaro? Because this Pumlani guy haana kana kumbobvira arenta motokari, uye paaishandisa kadhi rake yaingova mari yaikwana zvainge atenga kana kushandisa. Haana keshi akapiwa. So unless Pumlani akafamba netsoka kana kuti akapiwa lift mahara, aiwa haana kubuda muHarare, haana kubuda muH Town, akarondedzera Lepatov. Ko muno haana kupinda nemotokari here? Akabvunza Andre. Kwete, according to the records yepabhodha, munhu uyu haana kupinda neprivate vehicle. Maybe akapinda nekeshi. I don't think so. Just to be sure, ndokumbirawo undionero kuti week before he came here, mabanking transactions ake kuSouth Africa akamira sei. I anticipated kuti uchabvunza izvozvo, so ndanga ndichitozviziva. Lepatov akatamudza Andre rimwe bepa achibva ati, as you can see, haana maranza akachinja into US dollars, plus mari yakawithdrawa ishoma stereki. Andre akamboti dhuu achifunga ndokuzoti, une chokwadi? Hongu, chikwata chedu chasimba shamwari, tave kukwanisa kudongorera matura ekuSouth Africa. Sei? Neni handizivi, zviri kungonzi pane nyanzvi yakauya nemakiyi ematura. Ndinotenda shamwari, rega ndiende. Ndichakurovera runhare kana pane zvimwe zvandinenge ndichida. Andre akabva abuda muhofisi yaLepatov ndokunanga make. Akasvikotora zvaakatora achibva abuda. Akaenda kumotokari ndokutyaira akananga kuAmbassador Hotel. Paye paakanga asiya detective dzinochekwa nevasungwa, Andre aiva atorova shiri mbiri mudombo rimwe chete. Yaitove tsoro iya. Akapinda murumu namba 23 ndokuwana musungo wake wabata mhuka. Detective dzinochekwa nemunhukadzi uya waPumlani vakanga vasungirirwa. Ko iyi ndeipi? Chichaitika? Akabvunza Andre achisunungura Didi. Ndanga ndichirova vanhu vangu ini zvakanaka, ndichibva ndazorohwa wena. Hameno kuti uyu watawana ari mutambo awana girazi remira sei, acheka micheka yatanga takamusunga nayo achibva andijuma. Ferere, angadai asina kundikurira. Baba mune dzungu. Ndine urombo kukudzai kuti mune dzungu, dhiramu redzungu chairo risingabhadhari. Masiya vanhu vachienda. Akadaro Andre achinyepedzera kugumbuka. Zvangoitikawo, I'm very sorry. Tambira maki yemotokari yako aya. Enda kumotokari yako iri panze ubva wanyangarika. Dzokera kwaMutare. Your services are no longer required because ndadzoka mudanga mangu. Tanzi tishande tese wani. Zvakanaka, rega ndiudze vakuru vako kuti wakanyabasa sei. Wanga uchiroverei vanhu? Ndicho chipurisa chacho here ichocho? Didi akaona kuti akaita nharo. Kutadza basa kwaaivaita kwaizodzwa vakuru vake akaderedzwa pabasa.
Akatora maki achibva afuratira odzokera kwake. Paakabuda zvepfuti yake haana kana kumbozvifunga. Andre akatora nhare yake ndokubaya-baya manhamba ndokuchaya. Hilda uripi? Ndiri kuMount Pleasant, ndakapaka muna The Chase, akadayira musikana akachairwa nhare naAndre. Good, don't try anything. Ndinosvika iko zvino, handiti vachirimo? Varimo. Kasika, because maneighborhood vari kundinetsa. Okay, give me 5 minutes. Andre akaenda kumunhukadzi uye aiva asiyiwa akasungirwa achibva amusunungura. Buda uendewe, ukangoti bufu hokoyo. Andre ndiye akatanga kubuda achibva awana tekisi yakamunangisa kuMount Pleasant kwaive naHilda, uyo aizviita Lauren Hilda. Paakabuda muhotera achisiya DD nana Lebohang, Andre akachaira Hilda akamuudza kuti asvike paAmbassador Hotel agotevera munhu kana vanhu vachabuda vane zvimiro nezvipfeko zvaakamuudza. Andre akaziva kuti detective dzinochekwa vaizokurirwa chete. Hilda akauya pakarepo ndokumirira. Mukati muroom 23, Lebohang akakwanisa kusunungura machira aiva asungwa nawo ndokurova DD. Akabva asunungura Pumlani ndokumutinha achishandisa pfuti yadzinochekwa. Akaenda naye panze akaviga pfuti achibva atora tekisi yakananga kuMount Pleasant kwaNompumelelo. Lebohang akafungira kuti rwendo runo aizowana musikana uyu aripo. Akaburukira kure nemba yaigara Nompumelelo ndokunangako netsoka kuitira kuti mutyairi wetekisi asazive kwaaienda. Akawana Nompumelelo achinzi aisavapo achibva ashandisa huguruvha hwake chete nerurimi runotapira kupinda mukamuri yaNompumelelo. Pumlani aive audzwa kuti akangoratidza chete kuti aive nhapwa aizopfurwa. Vave mumba maNompumelelo, Lebohang akatanga kubvunza Pumlani. Hilda akatevera vana Lebohang ndokumira pedo nemba yaNompumelelo. Andre akasvika paiva naHilda achibva abuda mutekisi. Akashandisa mari yaiva atora muhofisi make kuZSS kubhadhara tekisi. Vachirimo here? Akasvikobvunza Andre. Hongu vachirimo. Sei kunonoka kudaro? NdiHilda uyu. Pane zvanga ndichiita. Pane wawaudza here kuti ndati undibatsire? Kwete, hapana. Good. Inozondipira zvikazikana kuti ndatora muCIO ndisina kukumbira. Andre naHilda vakatora pfuti ndokubuda mumotokari yaHilda. Andre aiva atora pfuti kuZSS, vakauruka ruzhowa ndokunyahwaira. Pandadongorera ndaona vachiita sevanoenda kuseruku, vanga vaine mumwe murungu wechikadzi. Akazevezera Hilda. Saka zvine muvheti mukati nhai? It looks so. Vaviri ava vakapoterera vachibva vananga kuBoys Sky. Vakanzwa izwi raitaurira pamusoro, Andre achibva ariziva. Raiva izwi raLebohang. Vakanyahwaira ndokusvikorova musiwo. Wakavhurika kuratidza kuti waive usina kukiyiwa. Lebohang aive mubishi rekubvunza Pumlani. Akatarisa naAndre achibva aona kuti pfuti yake iya yadzinochekwa yaiva kure. Akashaya kuziva kuti odii. Achibva anzwa Andre okoka pfuti yake. Uku ndiko kupera kwechitsauko 20. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 21 muchikamu chinotevera.